Ngano, ngano, ngano. Ngano. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Tichisangana zvakare muchirongwa chedu chinoisvonakidza. Chirongwa chengano dzematambidzanwa, ngano dzemadzitateguru edu, ngano dzepasi chigare dzamunopakurirwa muchiradanurirwa nokurudunurirwa neni wenyu. Sarungano jaya guru, dapi mushagadi mukuru, kukurudunurirai kuti rudunu rudunu, rudunu rudunu, ngano dzinorenguka renguka kuti rengu rengu, rengu rengu kuita vurengu vurengu novutedegu hwegude kude romuzukuru wavo nasekuru vachijuru jamajuru pachuro. Hey, chirongwa ndicho chinganonyorwa. Nhasi uno ndine rumwe rungano runonzi izvo rema romudzimai kubva mubhuku redu rengano volume 2. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Hanzi kwaivepo kare kareko noumwe mudzimai akange akaroorwa. Mudzimai uyu akanga aine vana vane chitsama. Asi mudzimai iyeyu akanga ane pfungwa dzakanga dzisina kukwana, dzakanga dzisina kunyatsoti kwesere, kuda tingati dzakanga dzakatamba nepwere dzikazoresva kudzorerwa. Asi vana vake vaigara vaine tsvina zvikuru. Ko iye aigozoziva musiyano wetsvina nokuchena sei? Ngano, ngano, ngano. Ngano. Mumwe musi mudzimai uyu akatora mwana wake mucheche ndokubva aenda naye kurukova. Mwana uyu akange ave nehanambwa isingataurike. Hanambwa kungoreva kuti svina. Svina iya yokuita madzoto, kumonera monera yakanonera kunge mondo yesvina. Waiti ukamubata muviri wake mwana iyeyu tsvina yaimononoka mononoka semanomano epaguyo pakuirwa nzungu. Zvino zvaakasvika kurukova kuye, mudzimai uyu akatanga kugeza mwana wake. Tototenda kuti aitomborangarirawo kuti mwana anofanira kugezwa, kunyange aitora nguva asati ageza vana, achivarega vaine svina kudero. Zvino musi uyu akati ambondomugeza. Zvino achimugeza, achimugeza, zvakaitikapovo apa ndezvokuti tsenzi yakati nepo pforopforo muuswa. Tsenzi kana dai muchiiziva, ndiko kamhuka kaya kakakura kudarika mbeva, kakakura kari kadiki pane tsuro, kasi nomuhwe katsenzi. Zvino ndobva kati pforopforo nomumauhwa. Mudzimai uyu ndokubva aregera mwana waanga akabata achigeza uya. Mwana ndokubva ati mudziva chumbwi kuwiramo. Akambomhanya mudzimai achivhunduka, ndokubva andomira kwakadaroko kuti kurupu, ari kutiza tsenzi iya. Asi ave chinhambwe, pfungwa dzake ndokubva dzadzokedzana. Kuchifunga kuti hezvo, garisa ndawidzira mwana mudziva. Zvino akamhanyira zvekudziva kuya achidzoka, ndokusvikopinda mudziva muya. Akaedza kutsvaka napapi napapi mudziva imomo yamaanga awidzira mwana, asi mwana haana kumuvona. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Zvino mudzimai akabva atanga kuridza mhere, yowe mawe, achivovora achizhamba, achimanya akananga kumusha. Vanhu vakanzwa mhere iya ndokubva vafunga kuti kuda kune manenji aitika, zvimwe kuda kwaitika rufu. Ndokubva vamanyawo vachiuya kuti vasangane naye muzhira imomo. Vakamubvunza zvakanga zvaitika. Chiiko chaitika? Chiiko chaitika? Akavatsanangurira nezvokuwira kwakanga kwaita mwana wake mudziva. Zvino vakabva vadzoka naye kurukova kuya, vakati handei tindovona paawira, zvimwe kuda tingadini, tingamuwana achiri kufema. Vasvika padziva paya, vakadotsvaka mudziva mose. Vazhinji vamwe vaigona kushambira, vamwe vachiita chamunyurududu, vamwe vachirova bhangu, vamwe vachiita mandimire, varimo mudziva imomo vachibvongodza kutsvaka pano mwana. Zvino sezvinevo vakabva vazowana mwana uya atova kumahombekombe edziva kumucheto. Vakamutora ndokuenda naye kumba. Zuva raitevera racho mwana uya akabva aradzikwa, kana kuti kuvigwa, kureva kuti akanga atoshaya, atofa, afuka rake ega, aenda kwamupfika nebwe. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Murume womukadzi uyu akaita hasha Zvokuti akada kuti arambe mukadzi wake. Vakuru vakamurambidza kuti asaramba mukadzi nemhaka yezvakanga zvaitika. Vakangoti aiwaka, zviwira vanhu, gudo haribati mudonzvo, iwe waida kuti zviitirwe ani? Saka murume uya kunyange anga akagumbuka hake, akagara nomudzimai wake. Pave nenguva kana kuti mwaka yakati kuti kubvira nguva yakanga yafa mwana uya wokuwira mudziva. Rimwe zuva mudzimai wedu uyu akabva atora chirongo chake ndokubva aenda kutsime. Uyo patsime asvika, otarisa tarisa mutsime muya, ndokubva aona mune datya, dafi kana kuti chura raitotamba zvaro dacha riya pamusoro pemvura. Mudzimai uyo ndokubva ati, "Ah, matacha anotinyangadzira mvura yedu." Ndiye mukadzi uya wotaura, "Ona zvariri kutoita dacha irori, oh, ko mazikumbo." Akatotsvaka dombo mukadzi uya, ndokunonga dombo, ndokubva achiti bho kupotsera kudacha riya, ndokuritema, ndiye tasa, ndokubva rafa. Ah, mvurawo mutsime sezvineivo, nokuti kare kwaiyera, dacha riya romutsime ravurawa, mvura ndokubva yati nyangarakata, tsime ndokubva ratooma pakarepo kuti kwa. Zviyerayera kare mukurarama takanga tine tsika dzezviyerayera. Pane zvaiitwa asi nezvaisaitwa. Zvimwe zvacho waitiwo ukazviita zvinokunyangadzira kana chiraramiro. Seipapa padunhu rose rakabva ratoshayiwa mvura nokuti yadzima, yaoma mutsime nokuda kwemukadzi akanga auraya dacha raigara mutsime imomo. Mudzimai akatora chirongo ndokudzokera kumusha asisina mvura. Vanhu ndokusvikoti, "Ko chiiko chaitika kuzenge madzoka musina mvura?" Mudzimai uya akatsanangura zvakanga zvaitika. Vanhu vakabva vadzvamuka voenda kutsime kuya, vakaona chokwadi inga mvura mutsime hamuchina. Zvikavashamisa zvikuru nokuti zuro kwachoni mvura yakanga yatoswera yakazara mutsime. Naiwo mangwanani vakanga vamukira kutsime vakanga vatochera mvura vakazadza zvirongo zvavo. Asi nhambo isipi, rudziya kamwe, vakutovuya vakuwana tsime ratopwa. Mukuru wemusha ndokubva atuka mudzimai achiti, "Iwe mukadzi iwe, hamene kuti wakaita sei, ndinofunga kuti une mamhepo chete. Mazuva apera aya wakawidzira mwana mumvura tikazvinyarara. Zvino nhasi uno waita mashura zvakare, dunhu rose harichina mvura yokumwa. Zvino unoti nzanga yose kana kuti iwo musha wose uchamunyei tsime zvarapwa? Unoziva here kuti zvinhu zvinofanira kuripwa kumhondoro?" Mhondoro kureva kuti izvo vanachangamire vanomiririra dunhu panyaya dzemidzimu, vachitaura nemadzitateguru epasi chigare. "Ndiwe watichatopa kumhondoro iwe somulipo, usve wadyiwa zvako." Mhondoro yairebwa iyi inenge iri shumba, shumba inova zvakare mudzimu wenyika, mudzimu wedunhu. Zvikanzi tinokukandira kumhondoro iyoyo, kureva kuti kushumba iyoyo, chikakarara, wobva wadyiwa somulipo wokushaisha kwawaita. Zvino mudzimai uya akanga ongoti tsiye dzake pane dzimwe bho bho bho, bwai bwai, tangarwi tangarwi. Ah, romuromo kana neshoko angariwana pakadaro haangariwani. Ngano ngano ngano. Ngano. Ngano ngano ngano. Ngano. Samusha akazotuma murume womudzimai uyu kuti aende kuvakuru vakuru venyika, kureva iyo mhondoro, kundopira nezvamashura aya. Zvino mhondoro shumba iya ndokubva yati ichidzvova, "Iwe murume une mhanza chaizvo, mudzimai wako uyu ndingadai ndamupwanya dai twangu twanga turi pedyo. Zvisinei, mudzimai wako ndazomuregerera, asi ndinoda kuti mundiripe nemombe inotsika pano, handira nhema." Murume uya akadzokera kumusha. Ndokunotsvaka handira nhema yakanga yarebwa ndokuenda nayo, kureva kuti ng'ombe nzombe, mombe rume iri tema. Mvura yakanga yapwa mutsime yakabva yazobvininazve. Kwemazuva akati kuti mudzimai uye akambogara zvake pasina chakaipa chakanga chaitika. Kana nairo dunhu rakabva rapara. Naivo sabhuku changamire mukuru wevamwe akabva atendavo akati vazvivona ndizvo zvinoitwa. Kana uchinge watadzira nyika, watadzira dunhu, unofanira kuzvityora, woripa muripo wako, wobhadhara sezvakaitwa nababa ava nomudzimai wavo akanga asina kunyatsoti kwesere pafungwa dzake. Ngano ngano ngano. Ngano. Ngano ngano ngano. Ngano. Zvino nerimwe ramazuva madzimai omumusha umu akaenda kundotsvaka bwowa. Mune chimwewo chikomo chakanga chiri chinhambwe nomusha wavo. Madzimai aya akanga ari chitsama uye pakati pawo paiva nomudzimai uya akanga akarasika njere. Vakasvika kugomo kuya, madzimai akatanga zvawo kutsvaka bwowa bwavo. Semaitiro evakuru vedu vakare, zvaiyera kuti munhu abvotomoke kana ari musango. Rinova ndiro dambudziko rakanga riino mudzimai uyu, kuti paakavona dacha raakatema paya akangobvotomoka kuti ko iri dacha rinodeikovo iri. Zvino apa vava musango vachitsvaka bwowa, iye ane dambudziko rokungobvotomoka bvotomoka. Zvino zvakaitika ndezvokuti mudzimai uya akatanga kuona bwowa bwusingaryiwi chete, sezvo vakanga vakati uyu pake uyu pake. Mudzimai wokusanzwa zvakanaka uya ndokubva ashevedzera kune vamwe vake achitoti, nhai asikana. Vasikana vaya kureva mamwe madzimai ndokubva vamira, zvikanzi shewe, zvikanzi ko inga chikomo ichi chakangozara nemazibwowa asingaryiwi, ko chatanetera hedu nokubuya kuno tichikwira makata nematombo kudai chiikovo? Dai ndaziva zvangu ndasva ndagara kumba. Haana kuziva kuti kubvotomoka kwaaita aitorasa tsika, aitotyora chiyero chokuti haubvumidzwi kana uri musango rinoyera pachinyakare kungoreva nokurevereka zvausingazivi kana zvausingahwisisi. Zvimwe ndizvo zviya zvinonzi ndezvemeso muromo zvinyarare. Zvino zvavai kungobvotomoka kudai o vadzimai ava, vamwe vavo vakashaya kuti vangamutsivura sei. Umwe mudzimai ndiye akazovuya kwaari ndokuti, ah, ko nhai vachigunwe mukombe, ndo chii chinodai? Mafadzwa neiko mukadzi mukuru? Hamuzivi kuti musango rino hamudi kuwanzwa zvokutaura here? Pashure pazvo madzimai vakabva vaunganira mukadzi uyu ndokumutora ndokuchienda naye, vachienda naye, asi sezvinaivo nokuti sango rakanga ratogumbuka, idzo mhondoro dzenyika dzakanga dzatotsamwa. Mukadzi uya akatanga kusvava, mukadzi uya akatanga kupera, mukadzi uya akatanga kuonda, achidzikira achidzikira, kunyungudika kunge bwe romunyu, kunyungudika kunyungudika, achisvava kunge ruva, kusara ava katokotoko, ava katokotoko, ava katokotoko, ndiye nyangara. Nhembe dzake dzaanga akapfeka ndidzo dzakasara dzangoita chitutu paanga akamira. Vamwe vakadzi vakashamisika nazvo ndokuvhunduka ndokutiza kuita barara wamhanywa vakananga kumuzinda kundoreva kuvarume vavo nako kuna sabhuku zvakanga zvaitika. Ndipo pakazonzi nasabhuku, ndinovimba munhu wese adzidza kuti tsika dzedu dzinofanira kutevedzerwa. Imo mumasango matinoinda tichindovhima, matinoinda tichindotsvaka muriwo kana usavi kana michero nezvicherwa, ngatibate miromo yedu, hatingobvotomoki, hatingorevereki, hatingotauri nezvisina maturo. Ngano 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 ngano. Ndipo pakaperera sarungano parungano rwedu rema romudzimai. Muineni wenyu jaya guru, sarungano wenyu dapi mushagadi mukuru, dapira hunanzva romutakunanzva. Tosonganazve muchirongwa chinotevera. Yeah. Thank you.